This is Bahasha TV, and we continue with showcasing the various stories we meet daily in our societies. And today's topic is very interesting. You know why? Because it's related to that guy, Tinashe Mugabe. He's the right guy to handle these affairs. But nasi, natsikwa na baba wangu, na mai wa pasaid pangwa. Epane nao, ya warna kurukura, ya tina watitibathira nese njika. Wani testimony yao. Baba, tukushika miza ya chirongwa? Wangu, ndafara nukuzi ya mwana angu. Mai wangu, mnofara ere? Tunotenda magadishu ya. Tunofara cha hizo. Dutangira kwa mori maybe. Chichurugu itika? Inini ndambuziko rangu ndakakura ndisinga siwe baba wangu. Ndakakura ndiri kumusha kwa amai. Mai wangu ini wakamitiswa na baba wangu. Saka mukukurwa kwandaita nekubvunza. Vaindi udzoti ndotinoita kabvunza. Wanditi mwanangu ini baba wako handisive kana kumusha kwa handina kuno kusvika. Makane chikonzero vakaita zvokumitiswa. Vakati baba wako aishanda kumabhasi. Asi handizosivikwa vakasoenda. Kusvikana nhasi. Saka mai vangu vakasofa. Inini wacho dambudziko ndiroti ndine dzimba mbiri dzandakapinda ndaitororwa zvekubvisirwa mari pati mumbo muna ndisingagari pangu pasina kuti kutadzirana nemurume pamwe zvongorera murume abuda mupi abuda mumba tisina kana kutukana saka zvaindishungurudza nekusaziva kuti chindozobva ndatanga kuzofamba mukufamba vamwe ndinzi zvo mwana ngaende kumusha kwake. But anasekuru nana amai vangu vanina vamai vangu eti hatikwaniso kuti tumiendese nekuti hatina kwatinoziva mai vake vakanga vasingazivi ndobva tagara tagara ndakazowana futi mumwe ada kuita sei kundirora inda zvino ndozvigarira ndega ende zvino zvasisirwa naasekuru nekuona kuti zvinongoramba zvichingodaro tofunga maybe zvekumusha ndozviri kukonzeresa naingokurukuro nevamwe akati ah unogona kuita sei kubatsirwa. Pana ningi, bishop ni manu kata kupi. Taka tayi wandipewe namba zawe, nina atase andiku sisiwe na sati namba kuyenti. Shushuwa ndaka pi uone mwe friend yangu. Aitu wakati tuwela funga pa mafoni kunigine. Mafoni. Shushuwa ndaka tanga utora na bishop. Ndaka za, bishop ndo dambu kwa randinaru. Baka tashuna kuipa mwanangu nilo kubatsira. Shushuwa ndaka tanga kushanda na bishop pa phone. Tashanda na bishop pa phone, vaindi batsira chundu za shokuita, zimungwa shitaka na mnamato na iyo. Chimomira magadaro. Masira pakuti maita munamato navo. Baba, muda kutsinira kuti chiyako? Apa muda kunditangidze nyaya yangu iyi. No, taurai zvenyu mafiwa sakatarisa. Totanga patswa. Kuti dingindira, toti chiko anhu iya. Right, mamiriro akaita zvinhu kuti inini nguva yese iyi kumushanda iuya zvangu. Ndichidzokera kubasa kwangu. Kubasa kwenyu kupi kuBotswana? Asi zvinezvi ndandane time ndisati ndauya kuno. But zvakatanga kungoti ndakanguita zvekurota zvezvi. Ndichingonzi inini dai wasvika kupi? Kumusha uku. Pane mwana ari kunetsa womukadzi wawo akamitisa kumabhazi. Handi muri kunzwisisa. Mama nemakore mangani ndisati mauya kuno? Kunoku izvozvizvi handandisina hangu time but ndanane gore manje ndisati ndauya. Okay. Saka zvadaro ndakabva ndangoita shungu dzekuti mira ndimhanye kumusha ndinoona kuti situation yacho yakambomira sei ndichibva ndasvika kwana sekuru kwacho kudombo shavawo ndabva ndavaona vana sekuru vacho kubva ndataura navo ndichivarondedzera mamirira zvavo zvakaita kundaidanana nemwana wenyu pano pamusha panapa anonzi Nhingi. Saka ndakazongomusiya ine pamwiri inini ndainda nebasa kuBotswana. Saka kuti ndidzoke panapa ndandisingachakwanisa kudzoka but ndikuda kuti ndizivewo kuti akazvisara akaita mwana here. Zvikanzi hongu akaita mwana musikana asi mwana wacho ari kupi? Ari kuHarare uko anotengesa mutaundi mwimo. Anotengesa mbatya dzake mutaundi. Saka tochinda tese iwewe uchinoona mwana wako ariko. Ndopa ndakazosvika pashopu peuyu nditoonana neuyu achirondedzerwa uyu wamuri kutaura ndiani uyu oraiti achitorondedzerwa navo vana sekuru vacho kuti baba vako vauya ndo baba vako ava saka mwana waachizondoona waakafara chaizvo zvekuratidza kuti aona baba vake zveshuwa asi chinongondinetsa ndechekuti paakambonzirawo rweke kutanga vakachaja mari vakatotora mari yacho vakadya vana sekuru vacho handi muri kupaona
Inini baba wacho vava singa chandiona. Ari mazvona. But vakatora pfuma yacho vakatongodya zvavo. Izvozvizvi anga kuda kurorwa futi neumwe murume futi. That means inini vava siri kunditsvaga. Ari mazvona. Chimomira makadaro. Mamakusa watsvaga, mamusina basa navo here kana kuti chichanja kuitiwa. Kwete hakuna aitoziva nekwavari. Ende hapana aitovaziva. Nekuti ndakambofunga kuti pamwe maybe vabereki nekurwadziwa kusada kundiudza kune hama kana kuti kuna baba wangu asi vanovaita sei vanovaziva. But nekuona kuti kudzimara mukukura dzimara mevashana sekuru hapana ari kumboita sei ari kunze ndakazongosvika ndega inini pakuzvitsvaga ndega inini. Saka unoziva sei kuti ava ndiwo chavo chavo? Kuti ini ndizobvuma kuti ndiwo baba wangu ndavakirwa muna mato na bishop. Vakanditi baba wako vapenyu ende uchavaona vachauya. Baba wangu vauya vakasvikira kumusha kwaamai vangu vaikuziva. Vasvikira kumusha kwaamai vangu vakasvika vanzi vakasungorondedzera kuti ini ndikutsvagawo nhingi pano. Ndakaita naichi ndakamusiya ane pamuviri ndakamupa pamuviri ini ndokubva ndaita sei ndaenda asi ndaishanda kumabhazi. Saka ine history yekuzoti baba wangu enzo aishanda kumabhazi handina kuzviramba. Vakati ndauya kuzoona kuti mwana uyu mupenyu here enote ndobva vaudzwa kunzi mwana mupenyu ende mwana ariko kwakaitwa mwana musikana asi haachagara papi pano regai tinono kuratidza ikwati kwaari baba wangu akasvikana nasekuru vangu basa kwangu fuwa asena sekuru wangu atondimhoresa muzaya muzaya nasekuru atitomhoresana ndopa vakazonditi ah ndauya nani na baba wako ngati baba wangu ini ndakatongofunga kuti muwe munhu baba wangu asi vasvikira kumba zvakadai zvakadai saka taunoti ndiwo baba vani tatuyo vaone wongu nekurwadziwo ndakachema dzimwe ndakafara asi ndakachema nanhasi semunhu kuti ndakakura ndisingazive mumusha mandakaberekwa nababa wangu ndikaroorwa dzimba mbiri baba wangu hawana nekuti hapana iziwa kwavanga vari saka zvinozvi ndinoda kutenda kuti baba wangu ndavawana ndakuziva kune rudzi nedzinza rangu saka baba wangu ndivava saka ndauya nhasi ndikatege ndinonotenda kuna bishop kuti kundibatsira kwamakaita ndasvika navo pano muvaone. I know ticha continue na baba pa the other segments achaita asi this is part one. We'll continue following up on their story and baba namai vataura kuti aiwa they thank God kuti ndo zvakaita kuti vazosangana zvakare. Ini mashoko ekupedzisira tichadzoka zvedu asi mashoko ekupedzisira kumuri mashoko ekupedzisira ndingangotaura ndeye kuti uyu mwana uyu ndichatongomutora kana zviri zvekutestwa ropa ndinozvida hapana chakaipa zvedn kwavatinasho ndikatestwa ropa redu rikaonekwawo zveshuwa chiricho ndicho chokwadi ndichatongomutora ndakutomboenda naye kubotswana zvangu. Tinashe Mugabe, if you are listening, definitely we'll come with these people on your show. Ina ndite isozo Tinashe, andinoziya. Uku ndekwenyu uku. Saka I'll direct these guys to your office. Moabatsira. And your last words, mashoko ekupesera, nechiitiko chakaitika kwamuri. Inini ndinonzwa kufara, ndinoda kutenda kumuri yeZimbabwe kuti bishop vakandibatsira ndakuziva rudzi rwangu ndakuziva dzinza rangu ndakuziva baba vangu. Thank you so much for joining us. This is This and That with Oscar on Bahasha TV.